vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu kune vedare renyu. Inini ndiri mukadzi uyo ari kurarama ari kunyika yeku UK. I always listen to your show almost on a daily basis. Mukoma, pane zvandiri kuda kureurura. Ndingangoti ndakapinda mumarriage iyi yandiri, ndakaipinda nekusada, but inhauwo yekutoti mukana uyo wakangouyawo kwandiri. Mushure mekunge ndawanawo mukana iwoyo, ndakabva ndatongozviudza kuti chawawana batisisa midzimu haipi kaviri. Zvino murume uyu akazoti andiroora mushure mekunge tazotorana. Inini ndikabva ndazouyawo kuno kuUK. Ndega ndakabva ndatoona kuti baba ava hapana kana zviripo. Zviya zvepamafoni mukoma zvatainge tichinyeperana as if tainge tiri so madly in love. Side rangu mukoma zviri kuramba. It is not like murume uyu anotambura or anything. He really manages to make me to have a very comfortable life, but andingomudi so. Andizivi kuti how can I explain this situation that I find myself in. Naye hama dzangu, pane akamboraramawo here nemunhu waanenge achinyatsokunzwa kuti hapana kana chaunenge uchimbonzwa pamunhu iyeye. Ndo zvakaitika kwandiri mushure mekunge ndazotorana nemurume wangu uyu. Saka ndakati ndauyawo kuno ndokubva ndazombotaura naamai vangu about this issue iyo yandainge ndichinzwa kuti uyu murume uyu hapana kana chandinombonzwa paari. Amai vangu ivo vakabva vazondikurudzira, vakabva vati chizama kuti unge uchimuitira mwana. Zvimwe kuda kana mukagara maita mwana mose, mwana iyeye ndiye anozoita kuti mafeelings ako ange achizodzoka. But mushure mekunge ndazomuitira mwana, zvinhu zvacho zvakabva zvazotoita worse. There are so many nights when I so wish kuti dai hedu tangorambana, but sezvo ari iye munhu akakonzeresa kuti ndinge ndichiwanawo mukana wekuti ndinge ndichiuya kuno kuUK, I pretend I have been faking everything mukoma. Dzimwe nguva ndinototi paya kana takarara tose ndinenge ndichitonzwa kuti baba ava hapana kana kwavari kumbondisvitsa, but inini ndinobva ndatanga kuvanyepera sekunge vari kutondisvitsa kudenga rechinomwe chairo. Ivo kana vakanditarisa kana vakazvitarisa vanotozviudza kuti his marriage is going according to plan, but inini moyo wangu hausisipo. Right now ndava kutoita dambudziko rekuti ndava kupota ndichitochita, but I am only doing this cheating online. I don't even know kuti zvinhu izvi ndingazvistopa sei, because the way that I am just feeling other men out there, ndava kutotya kuti ndichazotoguma ndazototanga kutohura, because I have other men that I have set my eyes on, especially kubasa uko. But I try as much as I can to be a decent man, but pane pandazosvikawo pekutoti kunyangwe nyama dzangu each and every day it is an ongoing battle yekuti ndisazongochita on my husband. Zvino ndakati ndazotevedzera zviya zvandainge ndakaudzwa naamai vangu zvekuti ndinge ndichimuitira mwana. Mushure mekunge ndazoita izvozvo, ndega ndakabva ndazoproceed, and I did another thing. All of this I did it in secret. Handina kana umwe zvake wandakambogara ndaudza. Even some of my best friends variko kuno hakuna kana anotomboziva. And my brother, vanhu vanotombouya nemaremedies avo kwandiri vachiti ndanzwa remedy yakati, sezvo uri kuzamawo kuti unge uchiitawo mwana, ko asikana kana mukashandisa remedy yakati neyakati hamukwanisi here kuti munge muchizobatsirikana? Ende ini handirambe, ndinobva ndatotora maremedies aya ndobva ndatomirira murume wangu achingosvika mumba, ndobva ndatomurakidza maremedies aya awo andinenge ndaudzwa nevamwe vangu kuti ndo anokwanisa kundishandira kuti
ndinge ndichikwanisa kubatira pamuviri. Tose tobva tatobatsirana, but mukunobatsirana uku mukoma mune chitsotsi chinenge chichiitika, because inini mukoma pari zvino kuti ndinzi ndingabatira pamuviri, ndo inonzi feki chaiyo. Kunyange pamuviri pacho pakabatira, hameno kuti chii chinenge chambonyatsokuitika, because ndakaiswa family planning iya inonzi loop, ende iye murume wangu hapana kana chaanombosuspecta kuti umwe wake ane family planning. Unotonzwa dzimwe nguva paya patinenge tichiita bonde kuti munhu anenge achitokuudza kuti dai zvangoita mhani, apakapa ndinokwanisa kungokumitisa, but mukoma mumwoyo ndinenge ndichitoziva kuti we are just faking this marriage. At least on my side, I am just faking this marriage, because this marriage was just like a stepping stone yekuti ndinge ndichingokwanisawo kungouya kuno ku-UK. Okay, ipapo I hope kuti mapanzwa mukoma. Zvino nyaya yangu yandiinayo ndisingadi kuramba ndichingopa nhoroondo ndeyekuti ndoitawo seiko nechimereji changu ichi chenhema kuti ndikwanisewo kuchiitawo chimereji chechokwadi. Please ndibatsirei, because baba ava nemadiro acho avanondiita nezera ravo, kana kuri kunzi ndikangogara ndavaudza kuti nezvavo handichadi, baba ava ndaona vatokudubuka nestress vakafa. Saka inini zvekuzofirwa nanasekuru vevanhu handidi. Please ndibatsireiwo vedare kuti ndingazvifambisawo sei kuti ndinge ndichingogadzirisawo chimereji changu icho chichi chenhema. Ende hama dzake murume uyu dzinondida sei, ende vanogara vachingoti nhai amai guru, dai hazvo zvangoita kuti dai makwanisa kungovaitirawo mwana mukomana, because iyewo murume uyu anawo vana vake vakomana. But the way that they broke up in his first marriage zvakabva zvazokonzeresa kuti pange pachizoita a great division pakati pake nevana avo vaakazvara nehis first wife. Saka wangu mwana uyo wandakazoita naye ndiye waanototiwo ndiye mwana wekuti kana azokurawo anokwanisa kuzoti mwana wangu uyu. Then iye ari kuramba achingochema achingoti dai Mwari vangondipawo mwana mukomana, but nyama dzangu dziri kuramba mukoma. Pane nguva yekutoti ndakambozviudza kuti let me just force myself ndoenda ndonobviswa chilupu icho chandakaiswa ndongomuzvarira mwana, but ndinobva ndangonzwa kamwe kakungosemburwa so kaya kasiri normal. Please ladies out there, ndibatsireiwo. Ndinogara ndichingonzwawo vanhu vachiti vanhurume ndo vanogona kufeka love. Please ndibatsireiwo, ko ndingafekawo sei kulove kuti murume uyu ndisazomurwadzisa, because the direction yandava kufamba nayo haisi direction yakanaka. I have done some terrible stuff. Most of the times zvinhu izvi ndinotozviita ndakavhura mapictures evanhu like maprofile pictures mune mamwe magroups andiri. Please help me. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu ava, saka ndakabva ndazovabvunza kuti which terrible stuff vanzvadzi yamuri kuti makaita. Ivo vakabva vati as in kana ndiri mumagroups andinenge ndiri paya pandinenge ndichivhuravhura maprofile pictures evanhu, pane vamwe varume vekuti kana ndavhurawo maprofile pictures avo ndobva ndatonzwawo kuti ya uyu munhu anondiitira. And I am mostly attracted kuvarume vanenge vaine mazim numbers. Saka ndinozoti kana paine profile pictures sometimes ndoshandisa that picture kuti ndinge ndichizvibatsira. And after doing that ndobva ndaona kuti zvinhu izvi zvandiri kuita hazvina kunaka. Vedare ndo message imwe iyo yandakazotumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngativabatsiriwo mucomment section. Hanzi ndava kuda kuti marriage yangu inge ichiitawo marriage yechokwadi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukomanashi, please post for me. Inini ndiri mukadzi akaroorwa. Ndakati ndichingobva mukuroorwa ndokubva ndaita mwana wangu mumwe chete.
mwana uyu ndakamuita ndichiri kuno kuZimbabwe ndichizonoona hama dzemurume wangu kuBotswana uko kwaainge akazvarirwa. Ndo kune dzimwe hama dzake amai vemurume wangu ivo vakawanikwa kuBotswana ikoko, ndo kunogara amai vake nastepfather vake. Ndakazoti ndaita umwe mwana zvekare, then ivo vakabva vazouya kuno kuZimbabwe ndokubva vazomuona, asi ndakazoti ndazoita umwe mwana zvekare havana kuuya. Vakabva vati isusu ndisu taifanira kuti tinge tichienda kuBotswana ikoko, apa zvinhu zvedu zvainge zvisingabatani zvachose, ende mhuri yavo mukoma vanhu vaya vekuti havatombobatsiri kana ani zvake. Zvinhu zvekuti zvainge zvichindinetsa because pandakapinda murelationship nemukomana wangu iyeye, mushure mekunge ndaonawo vabereki vake, ndakabva ndatozviudzawo kuti Mwari mandirangarira, kuroorwawo nemurume ane vabereki vane mari yakawanda kudai. But mukoma nhamo yakazondisvuura mushure mekunge ndazopinda mumarriage imomo mukoma. Zvinhu zvekuti zvaigara zvichingondiremera kuti saka murume uyo akandiroora, vabereki vake vane mari yakawanda kudaro. Mukoma taikwanisa kutosvika pastage yekuti taifamba tichipemha hupfu chaihwo, ende izvi zvainge zvisingaitiki kwaari chete, but kune dzimwe hama dzaamai vake, vanhu vekuti mumhuri imomo mukoma makangozara zvirema, vamwe ndo vanenge vachingotambura. Ndakazoti zvino mwana uyo wandainge ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda naye kuBotswana, takati tawana zvemari, havana kana kumbogara vatibatsira, takashandisa mari yedu kuti tinge tichienda kuBotswana kuya. Isuwo tichizamawo kuti zvimwe kuda vanokwanisa kuzotanga kutibatsira, takasimbisana tikaenda kuBotswana kuya. Takati tasvika ikoko mukoma, chinhu chakatanga kuitika ndechekuti mwana akabva atanga kuchema. Mukoma nashi, munoona mwana anotanga achachema, but dzamara mwana wazongoita zvekungomusiya, wava kusaziva kuti zvino mwana uyu ndomunyaradza nei. Mukoma takati mwana achema kudaro, mai vaya ivo vakabva vangobuda, vakangobuda zve2 minutes vadzoka, vakangoti vachingonopaka motikari yavo, mwana ndokubva ati zii, kutoti zii chaiko mukoma, ndokubva atotanga kutoseka achitotamba zvake. Then Vamwene Vangu vakabva vazotora mwana wavo, ameno kuti zvii zvavainge vachitaura vari voga, izvo zvavainge vasingadi kuti inini ndinge ndichizozvinzwa. Murume wangu iye akabva azodzoka ndokubva andiudza kuti amai apo pavainge vabuda vainge vaenda kunotibhukira pane imwe guest house iyo yainge iri padhuze nekusebhabhu ikoko kunogara vabereki vemurume wangu. Mukoma nguva yose iyo yatainge tiri kuBotswana ikoko tainge tichingogara kuguest house. Zvinhu zvekuti zvakandiremera kuti saka apa ndiri muroora ndashanyira Vamwene Vangu, unenge uchitiwo unoitawo tumabasa twehuroora uchiita sei, but vakabva vazotibvisa pamba pavo, tikabva tazotanga kugara kuguest house. Mukoma zvinhu zvainge zvichingoitika pamba ipapo zvainge zvisingambonzwisisiki. Each and every day pane umwe muprofita aigara achingosvika pamba ipapo, but aingoti kana asvika pamba paVamwene Vangu aibva azotanga kuita minamato yake ari oga. Ameno kuti minamato iyi yainge imbori minamato yei, but aingoti kana akapinda zviya muyadhi, then ivo Vamwene Vangu vaikwanisa kungodongorera, because most of the times tainge tichingogara zvedu musitting tichingotandara tichiita nyaya. Then muprofita uya aiti kana apinda muyadhi mavo vongomudongorera nepawindo, obva atanga kuita minamato yake. Kana apedza kuita minamato yake obva atobuda, obva aenda. Mukoma takagara kuBotswana kuya kuda kwemwedzi wose vachingoti vari kuona muzukuru wavo. Then takazoti tava kuda kudzoka kuno kuZimbabwe, havana kana chimwe zvacho chavakambotipa. Mukoma takangodzoka tichingofamba,
apa tichienda kuBotswana tainge tichitofungidzira kuti zvimwe kuda vane zvimwewo zvavainge vachida kutibatsira nazvo. Nanhasi uno mukoma, inini nemurume wangu, kana mukaona matambudzikiro acho atinoita, mega munokwanisa kuramba kuti murume wangu vabereki vake vane mari yakawanda kudaro. Kana dziri nhau dzechitupa chaicho, murume wangu ndakasangana naye asina kana birth certificate chairo. Iye mukutaura kwake ainge achingoti, amai vakanditi usatora birth certificate kana kutora chitupa, because ndikuda kuti ndinge ndichizokutoresa zvinhu izvozvo kana wava kunoko. Manje ukagara watora chitupa nebirth certificate ikoko kuzimu, zvinokwanisa kuzokunetsa kana wava kucrossa paborder, nekuti unenge uri muZimbabwe apa kuno kufuti unenge wava nemapepa ekuno. Saka nguva yose iyi murume wangu ainge achingorarama asina chitupa, asina birth certificate. Mushure mekunge inini ndazozvara, ndakabva ndati izvi zvamuri kuda kuita hazviiti. Kana ivo vachida kungokutoresai madocuments eikoko, kwavanodi kungozviita nekukasika, because munhu ane mari dzake. Mukoma, inini nemurume wangu takazotoenda kune imwe hanzvadzi iyo yaamai vake. Hanzvadzi iyi yaamai vake sekuru ava mukoma vakatopofomara ende vanotambudzika zvimwe zvinonzwisa tsitsi. Takati taenda kuya, havana kana kumbogara varamba, vakabva vangoti zvakanaka muzukuru. Ndo vakazototoresa murume wangu birth certificate nechitupa. Please mukoma, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiisirawo nyaya yangu pamhepo. Ndiri kuda kungoti kune vamwe vana vasikana vechidiki vachiri kukura, usangoti kana wasangana nemukomana obva wapinda murudo uchizviudza kuti vabereki vake vane mari, nekuti murume uyu dai kwanga kuri kunzi handina kumuda nemwoyo wangu wose, ndingadai ndakamusiya kudhara. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi amai Vamwene Vangu vane mari dzakawandisa variko kuBotswana uko. Zvakangoma hazvo, but mwana kushaya birth certificate muno muZimbabwe. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava.